Chera gomba 50 meters uchazobatwa kana mari munhu akangorova kana 10 meters arova kechi. Ah. Hapana chatiri kuwana nezvinhu zvevanhu izvi. Vanhu ngavasiye tikuchengeta hapana munhu anemba mutauni vapenyu. Mukafa nhasi imi mwana wese anotambura. Asi amari ndatotaura kuti ngetisiye zvinhu izvi. Asi takataura kuti vanhu vakaita nekusaziva hatibvunze kuti wazvitora sei. Sarendai zvinhu. Bani bani anonopedza masports anombotaura kuti mune nyanga mudenga mutoiturunura kanonoka kuiturunura ekwirira tega Kubvunza kureva kuti makadedzwa namambo mukasauya. Chikonzero chacho Chikonzero chii? Ndakati kushaya mari but handisi kunzwa zvakanaka. Mashaya foni. Kunowanikwa. Kunowanikwa. Mambo Maswere. Vari kutongohedi. Iyi nyaya iri pamombe muchidya sadza takamboikurukura nezvayo munguva yadarika. Mhuri iyi yekwaMapisa ifemeri vanhu vaso nekuchemedzana mumhuri kungirana nekuita sei sei saka yakanga ine vana mukati vakamusikana uroyi chaiwo saka vauya kuno vatati aiwa hakuna vana vanoisa ana baba padare makuna kuno asi nyaya iripo ndeyekuti taakukudzorerai kumba semhuri mozotinodzoka manje maane dare rimwe chete vana baba mavaona mataurirana kuti zvii zvataakuita padambudziko riri pai riri mumusha saka nhasi vadzoka pana ana baba vamwe vakanga vasipo hameno nhasi ndo vauya kawana pane vamwe futi vari kupi vamwe vacho Vamwe vacho mumwe ari kubasa mumwe ari kubasa akafona mumwe aiti anovhara nhasi mumwe ndiye akachiti achafonera achiti hanzi ndashaya mari. Ehe. Vakambouya pane umwe asipo handi vakanga vasipo musi waitu chete nhasi pane hwana auya ka pautu hwavo ka vakanga vasipo ko pane akanga aripo Akanga aripo ndiye asina kuuya ari kuti ndashaya mari. Ari ndashaya mari ko makadii kumeka shuwa chekuti sevanhu kuda kugadziswa haana mari maimutsvagira kamari Anonoka kutiudza atozotitaura tapa tati kuti ari kusvika. Aiwa saka inyaya yakanaka inyaya yakanaka iyi ariko yakamboti ripresentera nyaya ndiyo ya ehe nhasi mambo varipo chimboripresenta nyaya yako. Pamusoro pamwe Ndinogara muno mucheko. Ndinogara muno mucheko. Takauya nenhau yedu panapa dai titaure naye because takambogara pasi semhuri nana baba ivava vakashaya tete last month andi tete vashaya isusu ndanga ndiri kuno ndanga ndakazondifonera vachiti ah tete vaita sei vashaya takakwira taenda kuharare takwira taenda kuharare kuya kuya takasvikako takatosvikako kwatomboya mamwe madzimai anga aripo vakatsanangura zvavakatsanangura isanga tisipo vanamudhara vatitaura kuti ah, madzimai vauya vati pane zvinhu zviripo mumusha kunana baba kune kwataurwa chi pane zvinhu zviripo isati nachataiziva ndobva tati ah, saka iyi nhau itoita sei zvikanzi ah, ngetifambei madzimai aya vakabva vatoti ah, takabva taenda kuchiweshi kunoviga tete vaya tadzoka kuchiweshi zvikanzi munhu wese ngetisangane kumusha tasangana kumusha madzimai ayo vakambenge vabata dare riya vakabva vaya kumusha ndobva vatsanangurawo futi sezvavakambenge vatsanangurawo zvandakaswa kudzana nababa isi nopati nekuti nyaya itato nenguva tichifamba tichitoinzwa pese panofiwa munhu nyaya inotaurika seizvo same nyaya inenge ichitotaurika kuti ah, mumusha umu mune chi mune chinhu chirimo chikudaropa isati chaguta saka ndopatakagara pasi tikati ah, toita sei nhai ana mudhara nemaonero amuita chi hatozivi wozi papa papa munhu akafa last month December unovaitotaura kuti vari toda mumwe futi. Kwese kwatitoenda tonzi December vanofanira kutodonha mumwe. Saka vatisi kuziva kuti anonangwa ndiani manje. Hamuna. Saka isusu nyaya iyi takamboiti taurei taurei, vamwe vaita tisangane kumusha sezvavakaita pamawiri avaita, vamwe vacho havana kuuya. Kubva taona tagara pasi nevakomana, bva taona tikati "Ah, nyaya iyi ndana baba tokonana navo hazviiti. Saka nyaya iri panapa isi ngetionesanei, tochiendesa nyaya iyi kwamambo. Dai kana taendesa kwamambo tochipiwa gwara rekuti kana chipiwa munhu anodzura zvinhu zvodzura chi zvinhu. Tobva taudza mudhara mukuru, mudhara mukuru vakati aiwa vakomana nyaya yenyu yakanaka, asi nyaya iripo ndeyekuti vamwe vakomana varipo ana baba vanotiteedzera nina vangu vane nharo nandivakwanisi, asi kana muchikwanisa nyaya vakomana chisundai nyaya ende kupi iende mberi tichenyurwe zvinhu zvasei zviperi. Ndokuti izvo zvinotongoshanda hana dziri mumaoko isi pamwe topinda pasi pemugoti. Eh, ngoti ah pamwe pachadzika pamwe ndini. Ndizvimona. Saka manje ah kurarama kuri kunetsa. Nyaya iri pana tisimudza mupamo ndekuti mukwanise kutibatsira zuva ranhasi. Dai zvaitobvira chero nhasi. Mati? Ava two varuka. Pane vamwe vakanga vari pano vari two nevava. Eh. Avadzokera nevana. Nyaya iri kutaurwa nevana haina kuipa. Isu toda kuti musha uchene mama. Pamusoro ipapo pamunotibatsirane ipapo tionesane. Hongu danho rikutaurwa rakatorwa nevana idanho rakanaka, harina kuipa. Asi kana tichibopa mombe ngatirege kubopa nekumuswe. Isu tina ana baba varipo pamberi pedu. Ana baba ava nhaurwa pakushaya kwakaita musikana uyu inhaurwa yanga yakuti taurikei tichinzi tichafamba pamwe chete semhuri tiende kukata tingoti chii chiri kuitika kumusha. Saka nhaurwa yakazosvika kuno dzimwe dzimba dzataifanira kunge takadi takasimudzana nadzo dzisina kunge dzadi dzasvikirwa. Tina tete vakasara tikangoti ndiye baba akadzi aripo, koita nababa mudiki vamwe varipo, kozoita tine mukoma mukuru aripo ari padamvura nehanzvadzi futi iripo patairo navo vese ivo handivava vanofanira kuuya because zvinhu zvatinoda kufambira izvizvi hatiziva kuti zviri kubva kumba ipi, anazvo wacho ndiyani. Isu tinogona kufamba takadai tiri imwe imba imba yakamira iri yega, iyo imwe imba iyoyo kana zvinhu zvichibva uku zvichiuya zvobaya uku, isu tikatadza kuzivisa kuti imimi ngatifambei tione kuti chii chiri kutipedza, hatina maitiro atinozoita kana takuenda uku. Isu tinogona kuzvifambira kuno totsvaga pfuti yedu kuno, asi kuti inonobaya uku kunova ndokuri kubva chii kuri kubva zvinhu. Zviri nani kuti munhu azive kuti ndiri kubayiwa nechandakatakura pane kuti tiite munhu wekufuta. Saka isusu mafambiro anga akaita vana hongu vana kuuya kuno kuishungu havana kutadza kuuya kwavakaita kuno ishungu, asi maitiro avakaita acho aita kuti manje chi tiwachiwana simba rekuti uku kana kusvika kumukoma mukuru kana kutaura nhaurirwa iyoyo akakakavara takukwidzana naye kuuya kuno kwangu kuti ndiye munhu ataitsvaga kuti adi tifambidzane naye, but ari kukakavara kudi kuuya kuno. Ndo maonero angu pamwe. Maonero angu Kuda mukana unotaura futi. Ini semaonero angu ka because Pamusoro pamwe pamusoro mbotaura Murewa, nyaya mutaura yakanaka. Isusu mawiri atakaita kuno Murewa istage two light imi zvokutotaura nevanhu vanotipedza nezvo zvamunoziva hazvishandi. Imati pamba patadza kuuya mukashaya mari, vanhu vamukutaura ivava kuti toda vatora nemota nhasi, hakuna munhu anosara. Handiti hatisi kuda zvekuti vanhu varamba vachifa. Imi vanhu vanga vana vakafa imi tichita gate imi chiita mukagadzisa chii? Hapana kumbofambiwazve. Aiwa mudhara, musati hapana kufambiwa. Imimi kwese kwataienda paifiwa pakafa vanhu vangani? Alright, kusvika pane munhu afa nhasi chamakagadzirisa imimi chii? Zvingani zvatainzwa imimi anza yamakapa endei? Ndopatiri kuti kakuya kwataita kuno kudaro kwamupamombe ka zvanakazve. Nyaya yatavinga nhasi Murewa matisina kuiziva. Tichipedzerwa pano kana tipuwa munhu ima hamuna mari yebhazi, toda kutsvaga mota yekudira dhizi yekutoisa. Hapana pamba panosara nhasi, chero vari kuHarare vasina kuuya, toda kupedzera nhasi. Ndofunga kuuya kwataita kuno kusevana, tatambudzika, vanhu vari kufa, vanhu vari kutambudzika, asi tikatura matambudziko edu tikavaudza sana baba, hapana chiri kubuda. Ndofunga munhu apedzisira kufa, tete ava, takatotora vamwe vanhu murori vatowanda vakutiza, asi tataurirana isusu kuti tapedza kuviga tete, takuchigadzirisa musha, vanhu vakutiza. Panofiwa pega pega vanhu vanotiza, tinosangana nerufu chete, tinosangana nerufu, hapana chinogadziriswa ipapa. Zviri kutaurwa zvaDecember izvi ichokwadi, kwese kwatiri kufamba December pari kufiwa, ende tikaudzwa zvinhu zvinotoitika, munhu haarwari. Handi tikavaudza vana baba nekuvafonera nekuvafambira izvozvi, takati handi yekumusha tinosangana, handi hakuna. Vamwe two ndo vakauya, vamwe vakataura kuti nezvemabasa, vamwe vakataurawo maexcuse avo. Asi chabuda chacho chatabuda isa pamakore ese kubva 2000 pafasekuru vaMapisa kusvika izvinezvi, chii chatabudisa? Makambosangana here pakati penyu vana Murewo, mukabvunzana imi mega kugadzisa kuti chanetsa vana chii vari kuuya kwatiri? Hamuna nanhasi. Izvozvi dare rakataura kuti imi sana baba endai munogara pasi, muonesane. Makagara here pasi? Chekutanga hamuna. Vakazviziva here vaifanira kugara pasi? Vakatomunopamuka tikati vana hamugone kuunzana baba kudare, endai munogara pasi. Iye zvino nhasi takusunungurai kuti munoisa chichemo chenyu kunana baba, handiti ndizvo? Sezvo vaviri vari muno vanzwa chichemo chamuinacho, asi kuti isusu sedare rechivanhu tigotungamira dare rekuti vana vakasungisana baba kuya kudare kwete, chidzokerai vana baba munoronga pamwe chete nemhuri. Kana manowirirana zvamawirirana, modzoka. Saka tati kudzoka kwavaita nhasi, aiwa ka, vadzoka vane rimwe chete, handiti mapoa? Saka akanga ari pano umwe wachona vaitotaura pano kuti ipapa panobva pana panowirirana nevasara. Nhasi uno iyeye manje aona padaro, takutofunga kuti ndiye airehwa nevakomana ava, haana kuuya, ndiye nhasi pabva pauya umwe, handi makwana papanga ndiye wanowirirana naye, wati iwe chiendawo nhasi, izvo api ndosara. Saka mukadaro vana Murewa, hamuna wamuri kunyengedza. Pfuti idzi dzinombotanga dzicharova vamwe vanopera, handiti ka? Mangwana anochema ndiwe, nekuti kana uriwo muridzi wepfuti ka, uchashaya nokuviga vana. Mapedza vana vanofanira kukutsvagirai sauti makagara, mapedza vana vanofanira kuzoronga rekuvigwa kwenyu musi wokupedzesera, handiti mapoa? Madazonyoresa kumachembere, kunzi kuri kutorwa machembere. Handiti mapoa? Ima mune venyu vana. Saka muri kuti kudii vana Murevo? Pamusoro pamwe, kubva kwatakaita kuno, makati endai munogara pasi. Before ndakavadii, akauya kuno nemumwe asina kuuya, ava vakanga vasina. Ndikazovafonera ndine vamwe vacho, ndikati mumwe aye kubasa, nanhasi ari kubasa, ezvinanzi ari kwana. Ndavasheedza, tikagara tikataura, varume hanzi tigare pasi tirongesana baba, mhuri yedu yakaronga uku, tiende pamwe chete kwamambo kwatiri kudiwa. Vakati chokwadi tinoita. Zvino nhasi ndatoshamisika vasina kuuya sekubvumirana kwatakaita. Ndokuungana kwedu kutaurwa pa vana baba vedu havana kubatana. Pafa vanhu vakawanda, kubva baba vavo, mai vavo, vakoma, vanin'ina, hanzvadzi, vanhu vese vari kutaura vakafa, taigara pasi, but hapana kana chatakamboita chinoonekwa chekuti tati zvafa uyu nhasi, tabata ichi chinoonekwa kuti munhu zvafa pane chagadzirwa kana pane chavharwa, hapana. Tinongoungana nekufa chete. Vashaya ava takatomisa nyaradzo yakaitwa, tikati hatisi kuda kuti nyaradzo iitwe nemhaka yekuti hatiende unopembera kufa kwemunhu. Isusu hatifatiri nekufa kwekuita vanhu. Vana baba vedu ava tikataura navo saizvozvo, ende hazvinakidzi zvatakaita izvo kugara takaita izvo. Tofanira kugara tega togadzirisana, togadzirisa zvinhu zvemusha zvinomira zvakanaka. But kana isu vana takuuya kuno tichikusimudzai ana baba makatibereka, zviri kuratidza tiri kuzvidzai, asi nekuda kwekuti zvatiri kusangana nazvo muupenyu nekurarama kwatiri kuita zviri kutirwadza. Saka tinokumbirisa vana baba kuti chibuda muno tine chinhu one tichienda kumusha kunhasi. Isu chatanga tichifunga taita lake rekuti mambo vari pano nhasi. Nyaya iripo pamombe vanhu ka ndo vanozvibatsira. Chinonzi kuzvibatsira handiti haungadeedze muroyi agofarira kuenda kuti ndakutoenda kuya handiti. Ini ndandichifungidzira imimi vakomana imi mungadai muchitaura kuna mambo kuti mambo isusu nyange tikaona zvedu munhu anoti mombe imwe chete aiwa tinayo hameno tingabatsirika sei nokuti ka kune marimoti ka handiti tv iri uko uchikondirora uri panapa uchidaidai inini chandisina kufara nacho chandapuruvha kuti zveshuwa dare iri mambo haripere inhau yekuti vakomana ivava vaitotaura kuti patiri pano apa pane vanowirirana nevasipo handiti wani wachona haana kuuya asi chandafarira manje chekuti baba vakuru mumhuri yavo ndevava vanafa saka vari pano ndova vanofanira kungotungamira vana vavo vobatana nevana vodii mofambisa matare kana vasina zvavari kutya. Ah, ina dzina chandinoita. Ah, pamusoro pamwe Kana pamusoro pamwe kana pane vanokwanisa kutya munozara kune paviri kwete kutya kuti ndimune zvinhu kutya kuti mana taiboni nemunhu anenge ari zvinhu. Eh, kana Hameno kuti kana vanhu December zvavanoshandisa kana kuti sevanhu. December ndimo Pamusoro pamwe nyaya takatarisana naye nhasi ndara mukuru takavataura nyaya ngavambotipa vari kuremerwa vanhu ava. Eh, vanhu vane amara ava. Saka isusu ka tedangopedza moraro remaama hakungora zvemafanisa chatisingade vana mukanya inhau chema kuzochema kunyanya tinotongoramba tichitsvaga nzira dzinyore dzekugadzirisa dambudziko kuti mapoa ndokuti tibatsire Varipo vari kutofanira kupinda mudare. Saka zvino tine nyaya regai tisvike patinoti nana baba vedu chimboitai zvakati zvakati ndikuonana nevamwe nekuti mapoa pano panouya vachitsvaga basa vanhu nditi Vafonerei regai ndinde pavari nefoni mutaure navo pane vanhu kwete kwatiri vanouya vachitsvaga mabasa enyaya dzakadai handiti ivavo ndo vatinenge tichiti isu kana vauya vachatsvaga tovati pane nyaya yakati pano handiti pane vamwe vanga vachitotifonera zvichida varipo pasi hazvina kuda kuita matare navo ndati inini kana paita vanhu vanenge vaine dambudziko ndinoda imi handiti tokusanganisai handiti mapoa isusu dare redu harina n'anga dzakadaro but kana munhu auya pano ukaona munhu achinoenda kunotsvaga basa kuti ndinogona kuvapedzera vanhu ava kuna mambo achitaura muromo iwoyo kuratidza kuti anozvitemba anopedza handinondinzwa ukaona munhu wonanga kuna mambo kuti haa ini ndinopedza izvi anenge achizvitendza kuti chokwadi chokwadi ndinodii saka isu tinokupai vanhu vakadaro aiwa tinozovamirirawo kuti kana vakunyeperai vakutikana munoramba kubhadhara handiti mapanzwa modzoka navo kudaiwa ngatidzokerei kuna mambo pane zvataida hazvisiri izvo hapana zvamakatiitira handiti ka kana tichinokubhadharai tokubhadharai pamasopani tichikutendai pamasopani kuti pamambo kuti aiwa basa redu takapedzerwa naye uyu munhu uyu mambo mukamunzwa vanhu vasangana nedambudziko fanike ratanga tiinaro mumusha please makasununguka mambo murume uyu anogona chii Basa. Handiti basa rinopupurwa nevanhu vane dambudziko. Handiti mapanzwa? Ee, isu tinotozodada nemunhu. Handiti ka akugonerai mamupupurira. Handiti? Ee. Kwenyu hakuna matare, hakuna vanhukadzi. Vakadzi variko. Variko. Vana tete nana. Musaite matare mangwana amunovasiya. Hakuna vanhu vakanaka sevanhukadzi kana kuda kupedza matare. Varikubva pano. Ezvo vangadai vachitotiudza nemuroyi manje izvozvo vangadai vachitomutaura ipapa vachitiudza. Ndibaba Araza. Ivo vaya bvudzi vaya. Ndakazovatini vakazodai. Dare rinenge richitodii? Richitobuda richifamba. Sabhuku. Mushe. Muzhinji nhasi Friday tine tiri mumatare tataura nemi pamwe. Alright, unofona after an hour. Okay. Saka nyaya tiinayo kuti tisarambe tichiita matare ekunge tiri kutamba nemadzimai. Handiti? Ndanga ndichifunga kana munhu uchishanda namambo une word to say kana mambo vasipo. Ndinondinzwisisa? Ehe. CEO kana asipo manager anopa decision. Handitika? But apa mambo varipo nhasi. Tinoda kuti ini ndozobatsiridza kuti ah no mambo dai tachingodai navo timboona. Handiti? Dai ndiri ndoga izvozvo ndato ndakutodeedza munhu ari kundinetsa achidawo nyaya yani yenyu. Ndaitomuponera kuti chamari nhasi vanhu vaya vari pi vari pano. Huyai mubatane muende tozonzwa maresults achibuda kubva kune vanhu ndo vanotiudza kuti waitei musha pano. Handiti wakwa. Then kumisha kwamunogara ikoko kune madzimambo eko. Handiti mabva kuno handiti ka tanga tiri kudare kwamupamombe ndokwatakasangana nehama iyi ichitiwo inogona izvi. Saka tata hatingaite izvi tisina kudii kukusuma iwo nenhau yechi inyaya yepamba penyu haina anoramba haisi nyaya yemuraini inonzi makazviitirei handibvumidzwi handirambidzwi kuisa n'anga pamba pangu kai handirambidzwi kuisa mupostori pamba pangu handiti ndizvo but ndinosuma sabhuku sabhuku muchitoona tauya dare ratiinaro muno mumusha nderakati Saka tati kuitira mangwana panozowana chinhu chinodii chinoitika. Kana iye wamatakura kuti toda kuti anotiitira chinhu, monosvika kwekwe vakomana ava makurwa naye ataura kuti iwe dread iwe Ndoti urombwa ndoda kukutaurirai. Hauna zera mazuva ano. Handiri makwa. Munogona kufara kukwanzi vadhara vaya vaya. Ndo vari kuita izvi. Ingororombe iri pa. Handiti mapanzi. Saka hatifarire gata rinonobata mai. Handiti makwa. Kana tichiita zvinhu toisa mwoyo yedu pasi. Pasi so. Handiti. Mese munosvika mubvunzana. Pafana dai takanonokera kaka. Papa ipapa. Ndoda kukuudzai eh, muroyi akatangidzira nezera handiti makamboona nyoka diki pamunonzwa kuchinzi nyoka huru haizviruki kana ikarova munhu sokuti pa haipedzeredzi zvinhu zvayo inongokanda chete kuratidza zvino kaya kanobva katoshaya kuti kanoita sei kuti kanyatsorutsawo kuti poison yese pamunhu ati ndo uroyi zvauri saka hameno vana mukanyi pfungwa dzedu isu tinongoramba tichidzidzisana kuti shungu pachezvazvo Zvinorwadzisa moyo yevanhu. Ko chii chatashupanirana mumhuri vana vevamwe vachifara? Saka iye zvino eh, ndanga ndichifunga kuti ndotsvaga nzira dzangu kuti Pane iri pedyo. Muri pano mowana unobatana naye. Because hamuna chinorwadza mupamombe chekuti waenda ucha unobvunza gomba rako wozwa zvinoda kuurayiwa. Saka ende tozoona kuti zvaanenge achida kuuraya ndakauraya. Rimwe dambudziko riripo mupamombe nderiri hongu tinogona kuungana so tobvumirana chinhu hatibise pfuma yakati pfuma yakati vamwe vanobvuma ipapo kuti ndobisa tabva panapa kuzomutaura kuti ko nhai iwe zvawakati zviya nyaya inozosara yayo vanhu vaviri uye hai Ukaita matare akadaro, nyaya iyo yatinetsa nguva refu. Ukaita matare akadaro, tabudisa mari dzawanda dziri kusarira vanhu vaviri. Mari idzodzo dzobhadharwa nevanhu vaviri. Ndo vari kurwadziwa kudarika vanhu. Dai muri vamwe vanhu madanana, munhu mawirirana, maita chirwirangwe, ndizvo ndozvinhu zvakakosha. Kune vamwewo vari pakuuya kumatare, ndizvo haadi kuve kwenyu matare kuti hamba waona vasvika vaya vaya, hapana chimwe, kurwa chete. Handiti makona kune misha yakadaro? Handiti ko hwenyu huroyi hwashamisirei? Ko huroyi hwokupedzana paukama, vatorwa variko, handiti vanoziva kuti ukanomudherera uye wokwanhingi uyawo, ukafunga kuti uri kunokanda maScud missiles ako, handiti anogona kunobatwa, wotanga warwiswa neako. Handiti makona isati ndashandisa avo chii, ndokandidzira ndichidzosera kunani kwauri. Zvichida wakangotsvaga chete kushandisa, asi kudzivirira usingaagone kuti iwari ako. Handiti makona? Saka ndaikushuvirai nyaya yekuti mukaronga dare, ripfuudzei dare iroro makabatana kuronga pamwe chete, moita chinhu chenyu muchiwirirana. Handiti makona? Saka vana baba vaya vaya vamunoona vachiti vakataura unoenda mberi motuka mumashure, chimwe chinenge chakuitika paya ndechekuti munhu umwe uroyi haachahuda, but vana vari kuti huyai kamutorerwe uroyi uhu pachena, tosunungurana. Zvakaitika zvakaitika, kana munhu achena achena, handiti totanga kufamba tichienda. Ukafamba muupenyu uchidhauta kuti nhasi kwaedzawo uchira, mangwana kuedzawo uchira, apanga una 100 days wopika jere, 100 days uchiuchira chete, nokuti ukangomungoti asasashuwa, aiwa, ufane kuuchira kumunhu, ufana kuuchira kuna Mwari. Iye anofanira kutenda. Then ivavo vanenge vachitaura kuti mangwana December chii, anogona kukurongerai zvaDecember, Decemberwo iye asingagone kuzodarika, nokuti upenyu hausi hwani, hausi hwani. Saka ndaifungidzira kuti edzai kuonane namambo, titore dzimwe rimwe simba, tikomishene zvatiri kuda, tonhingirei. Isi tikapuwa shangu iti tinoziva kuti avasipo ava, hatigadzire mudhara vasipo. Tinoenda kuHarare mudhara, hakuna munhu anombotyisa pavanhu. Isi tosangana navo mabhuku chaanobhonga kumagomba uko, havati vana basa vai. Ngatichenese musha, titengewo majidhisiki, afamba nevamwe. Toziva kuti unofamba nekasikorosoro mutaundi, unoita mhosva ndechi chera gomba 50 meters, uchazobatwa kana mari munhu akangorova kana 10 meters arova kechi. Hapana chatiri kuwana nezvinhu zvevanhu izvi. Vanhu ngavasiye tikutengera. Hapana munhu anemba mutaundi vapenyu. Mukafa nhasi imi mwana wese anotambura, asi amwari ngatitaura kuti ngetisiye zvinhu izvi. Isi takataura kuti vanhu vakaita nekusaziva, hatibvunzi kuti wazvitora sei. Sarendai zvinhu, bayane bayane. Aiwa, amari ngaiende. Amari ngaipi. Anonopedza masports. Masports. Anongotaura kuti mune nyanga mudenga mutoiturumura kana anonoka kuiturumura. Tokwirira tega toibvisa. Handizare ndatambura inini nguva yakareba. Ndichipesana nemari. Kungodai ndanzvengwa nemari, mota mari, ndanzvengwa nemari. Plus Vamwe vanhu mari. Plus hakuna chikwambo chikufanira kutamba Christmas chiri mumusha medu. Hakuna. Hachiendi. Ah, tatambura isu. Hakuna kana mwana anotarisika. Vese tiri kuri same level. Kudzidza kana kuitei hazvishande. Pedzezvo futi takuteverwa, takudyiwa one by one. Vamwe vachiitiswa mapenzi. Vanhu ngavafanire kudya huku kwete vanhu. Kwete vanhu. Ndizvozvo. Vanopera gore negore, vanhu vanowana gore negore. Aiwa, zvisina. Unotozoona kuti zvitori nani kusungwa ndoenda 3 years ndiri kujeri zvangu ndadzima kana tumadhara. Zviri nani. Ndaita sungura 100 zvitori nani. Obvious. Unotenga Columbia nakuharara ukufambira nyaya. Kudonhedza breka. Saka ndiwekere akandosvika kana kumangwana kuseni takadai. Aiwa. Hapana, tiri takatoti. Simba kwakaipa. Simba yemhando. Isusu toti vana tikabatwawo kana tiri tinotsvaga kuti tisunungurwe, but handisi kuramba nazvo. Asi avo vanenge vanhu vari kuramba nazvo. Makumba. Hatisi mari tikuishaya, tingoishaya zvanongovhura makushaya kana bhadha rinongoishaya. Ukangopinda basa chete, ukatanga kuda kuburitswa vanhu ndokutanga izvo mune mapepa akaita. Right. Imimi ngatisumukei tumwe, yaisumuka yamwe kurumesa.